Kweduno mabuja tabenuka tauya mugore rino kokutanda riri zuva rechipiri mumwedzi waNdira. Ipapa rikaiti timakorokoto kupolitsiwa nonyasha dzayawe kuti tipinde mugore rino ra2025. Rikaiti tande zviri munhau dzanyasi. Mugwagwa wonyamapanda wagweita zvinogara zvakadaro nozuro uno kugwarasha zvawo vanhu vairi mabuja pakaita kunyangariwa. Mapurisa ipapa ataburitsa pamazita vanhu vakagwarashiwawo, asi tiri kundoti mweya yawo ngairambe yakazorora murugare. Tichindoti wakomana gonatsai kutekairi tsaku, gonatsai kumhanya, mugwagwa yedu yakanyangaritsa iyi inotoda kutoti munhu uite zvisvinu, utekaire zvisvinu zviite zvakanaka. Kuno mumwe mugwicho ane makore masere okuzvarwa okumatusadonhaku akatetereka mhanduwe imo musango romatusadonha iroro. Mabuja kuita mazuva 5 aribe kuboeka kwaenda gorarama nokuja michero yomusango pokare nokundomwa mvura yandaboya. Wakomana pakaita kunyangariwa. Anga apupurutsiwa nevakuru heno kuti wazofungei wakamubenhutsa azooniwa newo wakomana vanochengetedza mhuka dzomusango waye, asi pakaita kunyangara. Tikundoshuvira kuti areke kugovhiringika pfungwa chaiko nokutoti peno zvaakasangana nazvo heno kuti zvakaita sei, agoreketa kuti painoshumba mhondoro dzaitodzvowa mhanduwe iwe pakanyangaritsapo. Asi tikutenda kuti aboeka ari mupenyu, aribe kudyiwa kana kukuwadziwa. Shumba yoCCC Chabangu wachabangurapo kare kureketa kuno ati akuisa vanhu 3 muzvigaro zvimwe. Nokutoti nyaya yekuti anzi naWatchman Ncube aribe simba rekuita zvaari kuita, kwai yakandonzi nodare tichazokupai mutongo potichakupai, tambomisa mutongo wacho ndenda mbwanya yenyu, asi ndiri kupaba mutongo kuti aribe simba kana kuti anaro. Kuno kwai Jacob Mafume ngaaitiwe ndiye mukuru kutongiwa kwematunhu, local government caucus chairperson pachirungu. Kwai ari kuteedzewa naEdwin Njofu pakwaisiwa anonzi Nyondo Njofu kuti ndiye aite mureketeri waivo wanoringana zvokutongiwa kwematunhu. Unobva waita kuona kuti wakuru wedu vari kuita kupuwa chaiko, wachibva wafara iwo ana Mafume. Rikaitiwonei kunoita tsvimbo nodohwe mhanduwe. Guta roHarare riri kutungamirwa naiye Jacob Mafume rabva ratoti izvezvi kutanga kwegore rino ratofoira zvavanga vakati kwai guta riri kunzi riite guta rinoita kunge maguta makuru pasi rese, world class city status pachirungu. Kuno inosvikika papi ipapa nomvura yakaita kusvipa kudando, inosvikika papi kuribe magetsi, kuribe mvura, mugwagwa makoronga, zvakandodaro zvichienda zvakadando. Kuribe chakadando. Rekai tirambe tichiona hedu kuti wachaita sei peno wane zvimwe zvawachareketa. Uyu Jonathan Moyo idi izvezvi kureketa kuno mwoyo wacho uri kuita kuhwadza. Anga ari kureketa akati Chamisa anofanira kugodandi, Chamisa ngaagodandi, mapato anopikisa ngaagodandi. Kuno mahera akabva andouya anobheura mhanduwe. Kwai iwewe kana uri munhu ari kutadza kutobenuka kumusha kwako, uri kureketa zvouda kureketa zvouri kunze kumubako kure kumupata kure uku, kureka kureketa nokuti palibe chisvinu chaunoreketa chinoburika ipapo. Unobva waita kuona kuti paigogara hako wakanyarara nokuti uribe simba rekuti urekete zvauri kureketa izvozvo. Idi vanhu vese wabva waita kurowa manja kuti mudzimai areketa. Jonathan Moyo ndofunga hwendo huno achadzidza kunyarara. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Hurumende iri kupembera chaizvo kuti wamunangarwa wakabisa mutengo wokuurayiwa pamutongo yenyika. Ipapa wagoti wasati waenda kumujandirere kwavo kwavari kuja kuzororo, kwai wakabva wasaina mutemo mutsva wokuti kwai kuchiribe munhu achatongewa kupfa.
tikuramba tichizvitenda izvozvo. Asi mutemo wacho wakangwara, wakabva wandosiya kuti kwai kana tikaita zvinhu zvinoda kuti tireke kuseenzesa bumbiro romutemo, state of emergency pachirungu, kwai tinokona kundoubenhutsa mutemo idio kwai tembotamba mupwe ndakabata pakanyangaritsa apo rekai tiringe hedu kumberiku. Zesa nyasi yanga yavhundutsa vanhu kuti kwai dhamu roKariba riri kugaya magetsi anoita mamiriyoni emawati 599 599 megawatts pachirungu. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Wazobva wachimbidza kuchinja wakabva wabenhutsa wakuti aiwa kwai kuri kugayiwa 107 basi mamiriyoni emawati. Rekai tichione kuti chokwadi chaicho nomanyepo ndozvipi, tinenge tichizokunyepai. Masangano anomirira kodzero dzevarairidzi, matichers union pachirungu, nhamo yaiye mushaya wanhu yakuwavhiringawopo kare. Kureka kugobhadharwa kwagoita varairidzi ipapa nehurumende mazigi aye kwaita kuti iwawa wasayopo kare mari nokuti wanga wari kudhonza kumazigi kuku mari dzouyo maboka yawoyo kuno kwaihondo huno vanokona kutovhiringika chaiko zvokusaya mari yokubhadhara mabasa wavo nokutekedza mabasa yavo. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti vanosvika papi pokare kuti wachaita sei, tinenge tichikunyepai. Mapurisa agototi aiwa gorekai totekera zviri kureketiwa zveya zvokuti kwai kuno mari pamari yakabiwa kueko bhengi 4 miriyoni iya kwai aiwa gorekai zviterekera kuti pane imwe yacho yakaboeka, paribe mari yakaboeka, tiribe kuboya mari tikutoitsvaka nanyasi. Rekai tione kuti pano utsi chere kana kuti vanhu vanga vari kutoputa havo vachifungaidza kuti zvireketeke zvakadandi. Better Bricks kwaiya gototi wakomana nanahasa tikatoita hedu zvokuti tibatsirwe kuti tikone kuziva kuti toita sei, kambani iyi yatiremera kwai taakuremewa nokubhadhara chikwereti chomamiriyoni 10 atakatora. Kunotibatsirei kuti tiburike muchikwereti ichocho. Rekai tione kuti vanoita zvokubatsira makambani akutatarika kudari wachaita sei, tinenge tichizokunyepai. Ukuwo kambani yoExodus and Co kwai yagoti isusu izvezvi tatonadzirira takasimba kuti tiite zvokuti tikone kuita kuti vanhu vanosvika miriyoni chaiwo vaboye dzimba panopera gore rino. Manduwe manyautsamuka mwavanozovaiwanza varumewo. Rekai hedu tirambe takanyarara zvawakatadza kuita makore ese awakuzozvikona kuita dina yawe. Rekai tirambe tichindoringa. Japureza wakomana kana iwo munanzviro wotsoka wakadando manduwe agonyora tsamba inenge tsamba yorudo chaiyo kunyorera sewikinere. Wazhinji wagototaika kutoti imi munhu achiri kundonyora zvokuti kupembedza kuti ndakapuwa motika chere kana kuti patoono zvimwe. Dina yawe unobva waita kusaya kuti kana idzo tsamba dzagonyoriwa nguva iya kusati kwasvika na WhatsApp dzagodandoba ipapa akaita kuita kunyora rondedzero chaiyo, ari kunyora zvirungamutauro zvese, tsumo madimikira zvese ipapo. Ndikati uyu ndo kunonzi kunanzva tsoka chaiko. Heno kuti ari kupuwei, rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinenge zviperera papi. Tikaringa dzomutambo ipapa kwai mutambo chikwata choScotland chatenga Kama Billiard wakomana. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera kupi, zvinopera sei, zvinopera muchechere kana kuti Zimbabwe ipapa kwai yaenda kumutambo ikatamba noAfghanistan mutambo wekiriketi wagoita kuti Afghanistan ikone kuburika yaita mumhanyo inoita 157 runs pachirungu. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi, wari kuzoribanhawo bhora romangwana, tinenge tichikunyepai. Pari zvino toringa dzirikitika pasi rese. Kambani yoEscom yagonzi kwai yaisa Kubeki Nuclear Station kuti igaye magetsi nonyukiriya mamiriyoni emawati 230.
wakomana dzimwe nyika tinondohwewa tichindoti zvawo wakomana. Dai tirisu taboya mamiliyoni akadari, taibva takakutoita kugara tatata kuziva kuti kudzimiwa kwamagetsi kwapera mhanduwe. Asi rekai tirambe hedu tichiringa kuti zvinopera sei. Kanzuro yeguta roJoburg kwaiya gonzi ribise wanhu wanochengetedza wakuru wayo, wanoameya anoabiya ache makurukota ache. Kwai zviripo pamutemo izvozvo, ngavagodzidze kutekaira sowanhu. Rekai tizvione kuti zvinoitika chere izvozvi kana kuti wachadini, tinenge tiri kunyepai. Uku kwai kuno mupurisa kuZambia wakomana akakoriwa mhandu amwa homumhango, kwakuenda ache kujeri romapurisa kwakoburitsa wanhu vanosvika 13 vanga vakatomirira kuti vatongiwe nyaya dzawo. Anzi kwai akagwati endai kopemberera kuchinja kwegore mobenhuka. Mbani achaita izvozvo kubenhuka izvozvo, kuribe anenge achabenhuka mhanduwe. Zvakaoma chaiko, tinoramba takazviringa. KuKenya kwaitawo wanhu waboya rimwe zinhu roraundi mhanduwe rangogwa kubva mudenga. Kwai novanoziva kwai iri ndo rinosenzesiwa pavanenge vachitumira zvitundumusere kuenda kure uku, kwai pachinopasanurana svondo chinosara chacho chibva chagwa ichocho. Ini ndazviramba ini. Rekai tirambe tichindoringa kuti zvinenge zvinozonzi ndechani ichochi, tichazviona kuti zvinenge zvipera sei. Asi kuziva kwedu vaAmerika ndo vanonyanya kuita zvokutumira izvo zvitundumusere kana vachitumira. Tinenge tichiringa tichikunyepai. Ghana kwaizvezvi yagototi aiwa taakuti munhu wese ano pasipoti womuAfrica ngaapinde munyika medu mahara pachena, zviribe mapepa kana kudini zvatichabvunza. Tikuti makorokoto. Ukuwo kuUganda kwaizvezvi wapindawo panyika dzirimo muboka roBRICS, ari kuita kukura mhanduwe. Rekai tirambe tichiringa kuti wachabhenefita chere kana kuti paribe. Uku masoja oFrance atandanisiwa kuIvory Coast, wanzi ngawaburike munyika medu izvezvi. Kwai wanotosvika 500 chaiwo warimo munyikamo, wanzi waburike izvezvi nomutungamiri wenyika ikweyo. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Tinenge takandoringa tichikunyepai. Ipapa tikaenda kuAmerica, mhanduwe kuno munhu aenda nomotika iya inonhadziwa naiye Elon Musk kwakuenda pahotera paTrump kwakoputisa chimotika chiya icho. Wakomana haidiwo. Rekai tione iyo kambani yoTesla yacho iri kuita kuvhiringikawo izvezvi. Kwai vanhu vari kutadza kuti motika dzavo dzinosenzesa mabhatiri dzekuchaja dzichaje. Unobva waona kuti paribe ichi zvino. Asi rekai tirambe tichindoringa kuti wachazvikona chere kana kuti zvinopfa zvakadando. Tinenge tichizokunyepai. Mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.